breaking today, a Makoni villager who was wrongly accusing a fellow villager of being the biological father of her child was left just embarrassed with an egg on her face after the child refused to breastfeed. So that was the first sign. Okay, so wait for it, Midday. Then DNA test also exonerated the man, and Tinashe Bunu's child flatly refused to breastfeed at home, but surprisingly would only do so in the presence of nurses at Rusiri General Hospital. And this baffled the alleged father, Stephen Zendera, who already had doubts of having fathered the child. And Zendera took the child for DNA test alone amid fierce resistance from Tinashe and her relatives. The DNA test revealed that Zendera was not the biological father of the child. And this was revealed at Chief Makoni's community court, where Tinashe's father, Edmo Bunu, had yanked Zendera to the court demanding lobola for her daughter. And Bunu wanted 2 beasts and money from Zendera, who had only paid a goat towards Masungiro. So in response, Zendera said it is Bunu who should repay him for all the expenses he incurred while taking care of Tinashe and her child, as he's not the child's biological father. And this one is in the Manika Post. And I want to hear, how true is the myth that a child can actually refuse to breastfeed or cry uncontrollably if the mother is hiding a secret or if she has been promiscuous? Same applies to the father if they hold the child. Do you believe in this myth? My angels. Okay, you can send a voice note, you can tell us. anogona kuita misikanzwa yakapfurikidza zvekuti anenge achitosiyana nevamwe vana vemudzinza. Inenge itori ndurura nekuti kana even kuchikoro unogara uchidaidzwa zvokuti zvimwe zvinhu mamwe masainzi anokudza kuti mwana uyu haasi wedzinza rako. Vana vemwana ichokwadi, mwana ane zvaanoratidza, asi dzimwe nguva nekuti tinenge tisingazivi hatigoni kucherechedza. Ichokwadi zvakare kuti mwana mucheche baba vakabva kunoita zvavanenge vaita zvisingatenderwi zvakafanana nechipfambi, mwana vakangomubata chete, mwana anochema. Asi zvemadzimai mugozocherechedza, mukaona baba achiti abva kwaabva obatisa mwana kamuti kana kadombo, ibvai maziva kuti baba wane zvawabata-bata, because vakamubatisa kadombo kana kamuti mwana haazochema. Girls, nyaya yamurutara iyi iri kwai. I still remember sisi wangu pavakaita scan bone yavo, vakaenda kuchipatara ndivaine nhumbu yavarwadzwa pai. Ndobva vapona mwana wangu vaita 1 week variko vachidzi BP yavo yakakwira. Then bamukuru vangu vaive vega kumba. So dhera vakadzokera tikati vaperekedza tasvika paibamukuru pakunoti vabate mwana akachena kuzhamba chaiko kuisa mauda kumonyararidzwa achifamba naye kubuda naye mwana achichema chete. Then gogo vavo vaivepo ndovakabva kuti iwe reurura iwe une zvawakaita chete iwe, sei mwana ari kuti akabatwa newo ochema, reurura une zvawakaita. Vaibva kuti akureurira chiko vakatopedza 2 days vachiramba kutaura, ende mwana pese pavabatira mwana aizhamba. Then ndobva vazotaura nyaya yavo manje twadhire chi3 ndopakazotaura. So payangu uri kuhospital chichi ndakabuda ndakanyorora somewhere badday iroro mwana anga kuti vakamubata vaitotamba vese votobuda kutoenda vodzoka vachitowira. Weekend nyaya uri kutaura yemwana anorefusa to breastfeed, it's real. I experienced it way back in 1980 on my first marriage. The mother gave birth to the boy. It was in 1981. And then my mother was also around. By then we were staying in Chitungwiza. And then I did not realize that the baby was not breastfeeding. But my mom is the one who discovered that the baby was not breastfeeding. And then when we asked the mother what was the problem, she couldn't say anything. Anyway, to avoid catastrophic events, I decided not to make any parallel about it. And then I had to put the baby on baby milk. So until at a later stage when the baby was about 7-8 years old, and then that's when I decided to part ways with the mother, because up to now she did not even say what was the problem.